Harare Mupedzanhamo wange tiri kuti kudini icho kwadi mukoma kebe mapese pakuti wange asi muri wese mabarika ndichero ndichete ndange ndiri mukati mekufamba ndichipinda mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti water force ndichangopinda pakamba yemapurisa paya ndokufonera zikandizo pane chiri kupisa pane chiri kuitika paMupedzanhamo asi muri wese mabarika ndichero ndichitizo zvakagara zvichitaurika mashoko ekutizo paMupedzanhamo pane komana vanotendera vanokati mekufamba asi vakomanawo vanofamba vari vaviri vachiita mabasa avo. Mabasa eiko ekutora zvavasina kupiwa ekuba. Okay. Pandakazosvika muri yeZimbabwe andikwanisi kutaura kuti pandakasvika ndakaona nhamba yevanhu yakawanda sei. Nditori neurombo kuti vanhu vanoita zvemabasa emaoko ekuzvitengesera zvinhu zvavo zvakafanana nematebho kuti pakasara pakanaka nokuti nhamba yanga iripo panga pasina pekutsika. Stampede maiwe vanhu vanga wakawanda maiwe panga pakawandwa. Ndobva ndasvika ndobva ndapakanamira paya chandakakwanisa kuti ndifambe kuenda kunosvika pane varume vanga vabirwa foni zvakanetsa kusvika vasvika pandiro kamira kuti tifambe kubva ipapo. Ndakada kuzama kuti nditaure navo muvanhu sezvo ndivo vanga vandidana kuti tese tinzwanire kuti zvavandidanira vanhu ndavaona ivo vari kuti kudii takakundikana. Hey, ndakakwanisa kutora varubereka ava vari varume vaviri kusanganisira Sekuru vandozviti asi kwandiri vakazviti muprofita asi kwandiri kudzikadzika ndichienda muchadudzira mega kuti chii. Okay, ndokubva taenda pamota kuti tipinde mumota zvakada maminutes kusvika vapinda mumota tasvika pamota ipapo chavakagona ndechekuti vakanditi ndidanirewo rasta uyu nokuti ndiye azokwanisa kutisvitsa foni. okay, rasta akati aiwa noimomo naiwa akaramba kuuya andisi kupinda. chandisira kuti sechekuti rasta uyu ndiye akanga bafoni here kana kuti ndiye akazopiwa foni vanhu vanga vava vakavasvitsa Sekuru. okay, asi Sekuru anoti ndakakwaziswa zvokubatwa ruoko ndabata ruoko rwangu ndakaramba ndichishekwa kukwazisa kuzivisa kuti makadii Sekuru. Munhu aindikwazisa akabva asumudza ibvi rake ndokurova pahomwe yangu yanga ine foni. Homwe pairohwa foni yakabva yasimuka kudenga umwe ndobva atora foni. right, Ndobva vatizo vakomana mandibira foni naSekuru aya but mandibira foni mabira munhu asiri iye. okay, Foni yangu ndoida. Sekuru ndini ndakasanganisa panamato yangu pakusanganisa panamato yawo ndo pakabuda moto. Vakomana vanofungira kuti ndiwo matsotsi vakatoya zvakaraitira vati hapana zvinoitika pana panobva mweya wesauti. moto mushure mekusanganiswa kweminamato wakabuda pai Wakabuda paminamato ipapo ndo pakabuda moto kuti pasi. Okay, ndo vabuda ipapo pasina munhu. Okay, so vanotaura ivo chiti pane akatozorasa mvura inobuda mumuviri yake wiwi. Okay, kusvikira foni yazonzi foni yenyu ishi. Asi Sekuru anotaura kuti handina zvakawanda zvandaita hangu ndo zvandaita but kufamba kwangu vakomana vakandirejusa kundisarudza mukati mevanhu vese kutora foni mumunhu wangu kureva kuti vakaona kuti pavanhu vese ava munhu akapusa ndiye. mashoko ari kubva kuna Sekuru vandakabva navo pandakavatorera ndokubva ndangofamba about 100 meters kuti ndiende pasina ndakawanda ndikwanise kutaura navo. Ndasvika ipapo shoko ranga ratosvika zvakare kuti vana Sekuru vaiva vari mumota umo ndobva vanhu vaungana zvakare. Ndakazobva munzvimbo yeMbare ndokupinda mutauni ndobva ndaenda panzvimbo muna 4th. Okay, ndasvika paroadport ndichingosvika